Gorapera takange tiri kumaundawe gore rino tiri kuManicaland. Tauya kuManicaland takasarudza Buhera kuti inge iri iyo inotambira wachauya kuzocelebrata independence yedu. So tiri kuno nhasi tichiratidzwa mabasa ari kuitwa kugadzirira zuva irori. Tiri pano yezvino tiri paMurambinda B Secondary School, ndo pachange paine main venue ye-celebrations chaitika musi wa18 April 2024. In the background unoona mabulldozer ari pano ari kugadzira nhandare yenhapfu soccer field, ndo pachange pakagara ruzhinji ruchauya kuma-celebrations iyaya. Tichibva pano tichaenda kuchange kuine children's party, tozobvapo tozoenda kuchange kuine gala. Children's party inoitwa musi wa17 April, gala yozoitwa manheru emusi wa18 April. Tapedza urongwa hweindependence celebrations. Isusu tinoona kuti takapiwa rukudzo rwakapetwa kairi katatu kagumi pamusana pekuti tatisingazvifungiri. Ini ndinofunga hangu kuti tasarudzwa saizvozvi ngekuti tiri province yechipiri kuita host independence celebrations. Ndinofunga kuti tasarudzwa ngekuti hatina kunyadzisa pama-elections akaitwa gore rapera seZanu PF. So saka ndinofunga inguva yekuti tenda nezvatakaita zvatakabura muma-elections egore rapera. Going to look into that access. We also have an access from the main chief Nyazuraro lead to the venue. It's also to be open, and we also have another access here, open. All in all, I think we are looking forward to have maybe a minimum of 5 road access. That's a minimum. We are still going to look at other. Yamasiya is Masasa Boja. Because when they say we Pamaranga, we are through Ipapo. And Mutari say if they want to cut one way and Papa, kana pajo Chimani man, one way and Papa, Patis, Saguti, Masasa, you know the Marang, Zumuya Marang. It should be Papa Perera Tara, Iba Maranga, Chichuya Kuno, Buhera Center. Nekuona zvakakodzera kuti Manicaland tive tinohosta independence yegore rino. Kuno kuManicaland vanhu vari kufara, the morale is very high, nekuti tinoremekedza zvikuru independence yenyika yedu. Tine vana vakomana nevasikana vakaenda kuhondo vakawanda veManicaland. Kuti nyika ine sununguka, tiri kuitora segood opportunity for us to showcase Manicaland yedu to the whole world. And kuno patiri ndo pavenue iri kuzoitirwa mutambo wedu weindependence, mutambo mukuru, mutambo wenyika. Preparations edu ari kufamba zvakanaka.
we have hit the ground running. Pano pavenue pari kutogadzirwa palevuliwe pagosimwa loni pakugadzirwa state of the art ground richange richimachirwa richange richitambirwa bhora nematimu mahombe emunyika ino yezimbabwe. Saka zvimwe zvese zvinodiwa zvakaita sematransport, chikafu, zvese makomiti akasetwa ari kuona nezveizvozvo, basa riri kufambira mberi. Saka tiri kutarisira kuti pano pachaungana vanhu vanodarika 50,000 musi weindependence, vazhinji vanenge vachibva munzvimbo ino yeBuhera, vazhinji vachibva mune nharaunda dzeManicaland nenyika yese vachatikunda vachiuya kuzopembera nesu. Saka zuva iri zuva guru, tiri kutarisirazve kuti nzvimbo yedu yedzapasi inova ndiyo yanga iri assembly point hombe muZimbabwe nguva yeceasefire. Nzvimbo iyoyo pataenda kunotouya kunobva kuHarare, tiri kutarisirwa kuti kunotouya wosvika iriparisaka ava kwakaurayirwa makomrade zvakare nguva yehondo. Yabva ikoko moto uchauya padzapasi. Dzapasi is very symbolic to the nation and to the people of Buhera, because sekutaura kwandaita ndiyo nzvimbo yakaassembla macomrades akawanda. Saka tiri kukurudzira macomrades ese akaassembla padzapasi panguva yacho vari vapenyu vanokwanisa kuti vauye musi wacho, dheti richataurwa richasvika moto ipapo, vange varipo vachipa mucherechedzo wavo nendangariro dzebasa guru rakaitwa nguva yehondo.